mukadzi wako ndakavata naye kazi ka5 ndikamutengera mapendi ndikamutengera ifoni maskin tight 2. Shoko rekuti ndinokuda inini ndore ndakangotaura ndakatodhakawo ndichitobva pandakanditoa zvekuti kwanza akasvika kumba kwangu echiita vhairasi kumba kwake handina chamusina kuzokonzera evhairasi chetu handina kumboita vhairasi kumba kwake chero mhuri yangu. Dare rese rakasara richiseka apo mambo pavakateedzera murume anga ati virus apa achida kuti violence. Munyaya apinda nhasi mudare ramambo Ngezi. Muzukuru anoenda kuna mambo achimhan'ara kuti sekuru vake vari kunyenga mukadzi wake. Izvi ndo zvaitika munyaya iyi. Musore dare ungati dzimai wangu muna September akaenda kumvura. Inini ndasara ndikatevera ndikamuona achifamba nemurume uyu. Pane chiroti chinobwira chemombe ndochaifamba nacho. Murume uyu paakandiona akabva atiza ndobva anogara akatiza aenda kumba kwake. Akanga abva kumba achienda kupi mukadzi wangu? Mukadzi wangu angaenda kumvura. Saka iye paakandiona ndobva atiza. Saka inini kupera kwe4 days nyaya yairamba titi ndimi ndakuona isi ndisekuru wangu mandakakuona ini mudzimai wangu achiramba akazoripera pa5 days ndokuzodzoka kwandiri akati zvishuwa ndiri anga ndiri mukadzi wako ndikunani mukadzi wako ndokupa chinhu chokubatisa tobva ndipa bhatiri remota roti chinhu chakandibatisa ndikati alright sekuru saka nyuma ndibatisa bhatiri remota muti kudini nyaya ikati muzukuru tingoti tigarisane kuti imi ndaita era ndobva ndagara tichakuona zvikufamba sei. Sekuru ava ndokuzodzoka kumba mwedzi unowatira ndokuuya nemhuri yavo yose kubva kumukadzi vachirwisa pamba vachiri yaura mukadzi wangu. Mukadzi wako ndakavata naye kazi ka5 ndikamutengera mapendi ndikamutengera ifoni maskin tight 2. Ndikati sekuru nyaya mukutaura iyo ndozogona kumirira vakati ndemirira vatoi nemhuri yavo sekuru ava ndozvanipa kuti ndive pano padare. Sekuru munoiti wani? Ndinoitwa Patrick Muronzerei. Muronzerei? Patrick Muronzerei. Umuntu wazvakutaura? Ndozviwaishe. Ari kutaura nyaya yekuti makatora muzukuru kuita mudzimai. Ichokwadi here? Kana mama. Hamuna kutora bhatiri mukamupa rechibatiso kuti basa rakandibata richibatai bhatiri iri. Ndikumbira kutaura mambo pamusoro pebhatiri. Ini ndakasangana nemukadzi wake kubva kumvura. Ndingaenda pananga ndichitoenda. Ndikabva apo yanetsa nyaya iyi echitaura kudaro. Ndakabva ndati kuti ite sendinodzimuka ini handina kumbotamba nemukadzi wako ini. Handina kumbogara nemukadzi wako kana kumbobata kana pfuka kana hembe yake kana kudini handina. Kana ruoko handina mama. Ndikaita sekuti tinoramba tichitaura nyaya yakawanda. Kuti inini ndigare zvakanaka sevanhu vari kugara tese padhuze napadhuze. Sezvo kuti kwanzi iwewe ndakataura mukadzi wako kuti ndakati ndinokuda. Shoko rekuti ndinokuda inini ndore ndakangotaura ndakatodhakawo ndichitobva pandakanditoa. Ini handina kumbobata kana mukadzi wako kana kudini. Saka takabva paita hasha dzokutaura echindipopotera echidini zvokuti kwanza akasvika kumba kwangu echiita vhairasi kumba kwake. Handina kumboita vhairasi kumba kwake chero mhuri yangu. Ndobva ndabvapo nyaya yamba ichinetsa ndobva ndakazoti kuti tiite setinogara tese chirega ndichikuchitaura zvaunoda. Vatongo vanga varipo vangati kana usina mari inoita $50 uko chaunobatisa chii. Ndobva ndati chirega sezvo tisina mari kuti nyaya tese inopera rega ndikubatise bhatiri asi pamukadzi wake nekubata mukadzi wake handina mari.
handina kana kumbobata kana mukadzi wake kana hembe yake kana kudini. Asi shoko rakasvika. Shoko ndikatenda ndichiti kana ndakadhakwa musi wandabva kuhumwe kusezvo takaswera tiri kuhumwe rasvika chamusina kuzokonzera evhairasi chetu. Asi ndani singadzwe musho. Handina kumboita vhairasi naye. Kana kumboti pagumwe ndakamboita kubata kana kumbobata zamu rake kana kutaura naye kana kubata zamu rake kana muviri wake handina kumbobata muviri wake mukadzi. Handiti? Handina. Ngaitibvunzwa iye mukadzi wachona ambotitaurira. Kutanga kusekerera nyaya yakadai. Tudze amai zvekutaura nevava. Kwanza havana kumbokodzera kana vhairasi pamuri havana. Ndakudzoka ndikasangana sekuru bhoti. Sekuru akati kuri ndinobuda. Kana sekuru zvamuri kutaura zvinoshamisa. Munotida nje mbuya vakandiwa kuti ndoda neni kana kuti baba nacho vakawa tinoda neni. Zvinoita sei ina sekuru andikudii. Havana kuzotaura mashoko achida mberi vanyara. Ndo vanditanga kufamba ndikaona sekuru wafamba uchiramba uchera mashure mangu. Vaitori pambisa chekude kunobva ndabva muhodhi ndatakwida ndinosiye hodhi ndati ndagurira ivo varamba vachida iso. Saka sekuru akaramba vachidii vaiteera mashure mangu. Vaiteera mashure mangu baba nacho ndipo wakasvikawo wakatanga kundishedza. Sekuru vakatiza. Vachiza baba nacho vakati chandinokuda kuti titaure. Tinoda kuti munhu kana asina kukonzera vhairasi pamuri asi akataura kuti anokudai chotonga munhu nemhosva yaakapara. Handiti tisingamupomere dzimwewo dzakazogumira munzira dzisati dzaparwa. Vataurisa kuti handina kuzokonzera vhairasi vangu nditi mapaura. Saka please sekuru ule muzukuru wenyu baba nemudzimai wake kuivi kana mainge maakuda muzukuru mai marivara here kuziva kuti muzukuru wangu. Ndokumbira kuregero reipa kuti muzukuru kuti dzimwe nguva kwananga ndabva tichikwera. Mogara kupi nhai shamwari? Togara kunonzi kwaGazima Kadoro. KwaGazima Kadoro. Seruko. Alright. Mukadzi wemunhu anyengwe sekuru. Zvichitoenderana nekutoziva futi kuti sekuru kazhinji vanenge vari mai. Dai muri munhukadzi mungadai muri mai amwene vemukadzi uyu. Handitizvo? Saka hatikuregei makadaro. Handitika? Mangwana munonopara mhosva yakakurisa kuvatorwa vasiri veukama. Handiti? Aya makuna maamakuda kuita. Zvekuti dai mukadzi uya akakuperekedzerai mumakuna izvozvo makanoti piti maari. Handiti? Saka zvatoda kuita panapa ndezvekuti ndaifanirwa kuti uchajaiwai. Handi munopanzwa? Ndaifanirwa uchajaiwai imwe chete. But chazononditsamwisa manje ndechekuti munotoziva kuti uyu muzukuru wenyu, uyu mudzimai wemuzukuru. Handiti mapaura kutononyenga muzukuru purposely munofanira kubhadhara mombe nehwai kudarira mambo kuno kufanira kubhadhara hwai mombe kumuzukuru wekuti sori mwanangu mwana. Handiti mapaura? Sekuru yanzvadzi yamai kureva kuti dai muri mukadzi muri mai vake. Handiti anogona kunge ari mwana wavatete venyu hanzvadzi yababa venyu. Handiti ndizvo? Saka kuita kwakadaro kwakaipa. Munhu anyenga mukadzi wemunhu achiziva kuti mudzimai wemunhu arenge achiti toda kumboona kuti nyika inotiitei. Saka imakanyenga dai makazonodya manje.
kana kuenda kumba maiseka maiti mukaona rodhi inoenda kumba kwemuzukuru maitanga kungotiza mbegu apapo ndakakanganiswa makakanganiswa neniwo handina kumbofuna ndizviti handakatoshandiswa ta kumwa kwandaita here handina kuti kana neniwo zvakatondinetsa kuti chichaitika saka doro manje kana richidariso handina kumbozwa kuti ndingadai saka doro iroro kana ririro richidaro patinoda kuti rikamuiwa modira mvura mukarimwa moridira mvura kana kurirega handikumapoa saka nhasi tiri kukuyanikai moute chipatara sori muzukuru sezvinhu zvamuri kungobvuma dai aka umwe munhu izvozvi so mutombo iwoyu hatizotai usvitsa papi saka muri kubvuma mhosva kureva kuti hapana chiri kutadzisai kuti mubhadhare mhosva ikuripa muzukuru wenyu kuti sori muzukuru shuwa nezvakaitika saka ndokupai 21 days dzekutsvaga zvamunenge mawana handitika modzoka kudare mosvika kudare moti panyaya yemuzukuru wangu iyai ndawana izvi handiti nokuti kana iri mombe 300 kumari wai 300 kumari handitika saka ndakupai svondo nhatu dzekuti muuye muine chamakabata kudare muchitimi ndo zvandinazvo izvi handiti kana izvozvo zvisina kuitika dare rochiita maitiro aro arinoita kuti zvakadii zvakadaro hatiri kucheka ukama 1 sekuru vanoramba vari sekuru chete ndozvinzwa zvamumabuba ndaifungirawo kuti semunhu asina handingadzisirwe here mushandinoimahamba kuramba muzukuru ndewedu handiti dare rapa mutongo warinopa mhosva kumunhu akadaro vati sekuru nemuzukuru vanhu handiti kana manogara kumba muzukuru afunga kuti ashuwa mutongo wakaiswa nedare ndinoda kuti tiregererane nemuzukuru nasekuru vangu ndiye anowidzwa nyaya anouya motaurirana pamberi pedu pedare kuti tauya shuwa vasekuru vangu ndandapungwa zvichidai zvidai handitika isusu sedare tinongopa mutongo unofambirana nemhosva inenge yapamba. Next court